Makadii makadii mhuri yeZimbabwe nhasi tiri mudare ragogo Jenuranyika avo vanowanika paroad yekuenda kwaMupfiki uchangobva muFidelity apo pabridge. Tiri mudare mavo pane vasikana vandiri kuona varimo. Regai musangane navo. Sisi makadii? Aiwa tiripo. Mungataurawo kuti zvii zviri kuitika chii chiri kuitika muno? Ah, ndaiwo nemumwe wangu uyo ari kurwara aita dambudziko rekuti kunhengo yake yakavanzika kwaita maronda ari kubuda hurwa zvasangana neropa. Alright. Eh, chingava chii makambotsvaga kuti zvei? Ah, takamboenda kuchipatara saka saka tazotsvaga gogo kuti tisvikewo panapa. Alright, alright. Kwevo vari kurwara vanokwanisa kutaura neni here? Vanokwanisa. Eh, sisi makadii? Aiwa tiripo. Eh, toda kuziva kuti zvii zviri kumboitika. Mukurwadziwa. Pane 2 weeks. Alright, muri kunzwei chaizvo chaizvo? Ndakatanga ndichinzwa kuvaviwa kunhengo kwangu. Ndabva ndaenda kuchipatara ndichitofunga kuti pamwe ndogona kunge ndaita chirwere chepabonde. Asi kwakanzi chii kuchipatara kwacho? Kuchipatara ndakabaiwa mainjection hapana chakachinja saka Alright. Eh, mazuva ano kune zvirwere ka eh, zvakaita sekensa nezvimwewo zvakawanda wanda. Eh, chiremba haana kutaura here kuti chingava chirwere chipi chaicho chaicho? Chiremba akatoshamisikawo nemapundu acho andikanzi ndabuda. Akatoshayiwa kuti mapundu erudzii asi kensa handina. Oh, vakatosikana zvese? Eh. Alright, alright, alright. Saka imi pakufunga kwenyu imimi mungati chii chaicho chaicho chakonzera mukuraramawo kwenyu? Ndikufunga kuti ndogona kunge ndakagadzirwa. Gadzirwa nani? Pane nevakadzi vevarume vandaidana navo. Alright, alright. Pane wamungafungira here kuti ndiye anogona kunge akakonzeresa kuti dambudziko iri riguvepo? Ah, ndikufungira. Ah, pane vamwe baba vandaidana navo. Vekukuwadzana extension. Saka ndivo ndikufungira kuti panogona panobva panobva urwere. Nekuti maitiro acho anga akuita anga vakuratidza kuperera kwandiri saka pamwe kana mukadzi wavo akazviona ndiye akangofungawo kudai nekuti ah, zvinhu zvakaoma. Alright, alright, alright. Eh, imi sisi mandambotaura nemi. Eh, ndingade kuziva kuti imi kuti muzouya munomu eh, makaziva sei kuti kuna gogo eh, Chenuranyika? Ah, takambouya nezuro panapa ndobva tanzi dzokerai saka nekuudzawo vamwe dambudziko racho ne ndovatiratidzawo pana gogo kuti tisvike panapa. Alright. Oh, saka muri kuti makamboratidzwa kuuya panapa ndokuuya kwamakaita nezuro Eh, kana ndiri kunyatsonzwa zvakanaka naka. eh, ndizvozvo. Alright, alright, alright. Eh, saka apa mambonerwa vadare wavo kuti munzwe kuti munogona kubatsirika zvenguvai uyezve rini? Ah, tambovaona vatiti nhasi. Pakuti nhasi. Alright, alright. Oh, saka makatovatarisira anytime Eh, kubva izvezvi. Alright, alright. Alright. Aiwa, ha pakanaka. Eh, vanhu vada kuyambirwa. Vanhu vada kuyambirwa because matambudziko akadai so aya anogona kupedzisira awisira vanhu kusiriko. Eh, sematauriro amuri kuita ndonzwa kutya. Eh, hatisati tambosangana nezvinhu zvakadai so kana kuzvinzwa eh, kuti munhu angarware marwariro aari kuita. Ubva wazvirega, ubva wazvisvipira pasi izvi. Unorinzwa iwe? Ubva wazvirega. Ndanga ndisingade kuti ndikuyamure. Zvizuva zvitatu. Manga muchingozvionera mhuri yeZimbabwe. Ndo zvatasangana nazvo muzuva ranhasi. Kune vari kuita gumbo mumba gumbo panze nezvimwe zvakadaro daro. Iyambiro ichenjedzo kuti nerimwe zuva ndiwe unenge uri padambudziko rakamira rakadai so. Its bye bye for now.